kulendi bata nzeve dzeZANU-PF ndichibata mhuno tichiwera pasi Mnangagwa bata Kulen TV ndubvu azvina kumira mushe muri yeZimbabwe. Mutemo wedzungu nemunyama unoitwa kanyama right. I'm so excited, ndikufara zvisingaiti because iko zvinezvi achasara nezvigananda wacho ndiani, kana kuti anoda kunzi mukuru wezvigananda ndiani. Politics is a dead game, ndokana ndakazvitaura. But muri yeZimbabwe kana chinge ndauya kudai so ngatingobatsirana, mukabatana muchiuno, inini ndobata ZANU-PF yacho nenzeve kudai so torovera pasi kuiti bwa. Kana watosvika panapo zviziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF nezvigananda zvacho nevamwe vaya vasiri kuda kuti Zimbabwe ibudirire, nevaya vakauraya vanhu vachiurayira vanhu mapoliticians, nevaya vari kuda kuzouya vachida kungotsvaga jezi kuda kuwana zvigaro asi ivo vakatadzira maZimbabweans. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboyikane. Wikina uchivayo nezuro akabuda atozvibiga akatori panikina akadzika pandege zvake akamira akatorwa foto rake akanyora kuti chigananda. And I was like, okay, this man ari kunyatsozvifila, kunyatsonzwa kuti aiwa ndini kapanapa. Ndakaita sei ndiri kunyatsozvinzwa kurema. And a lot is happening in Zimbabwe right now. Ndiri kuda pakutaurira chokwadi zvakawandisa zvinhu zviri kuitika. Pakurwa game yebrain negame yekuita sei yekunikina zvinhu zvakawanda. Vipi Chiwenga ndo vakaintroduce the statement zvigananda and yakatambirwa nevanhu zvakanyanyisa. Up to now vakawanda vakungonongedzerana ningi chigananda ningi chakati. But kwasvika nyaya tikuona kuti President Emerson Mnangagwa vekuZANU-PF tingati vaita seko varamwa dhiri rezvigananda. It's now everywhere. Ananiki mangwana everywhere is posted. Everybody is posting about the issue. Iri kutenderera iko zvinezvi zviri kuitika ikoko kujongo ikoko. Vaudze kuti kulendi chiri kufara futi kunoku kuti makuramba vanhu venyu makuramba unoziva kuti kungorambwa so zvigananda zvarambwa. VaMnangagwa varamba zvigananda kwavari ikoko. Ayowe saka chichasada chinani nedzungu rarichitwana naWikina because Wikina vabva atomuka akatengera japreza zimota chinji zvakunyadzisaka unzi iwe saka uri kuspenda uchiziva kuti une kumwe kochaenda kana unoda kugadzira zita kugadzira legacy here. What kind of legacy is that? Ndonyaya iri kunetsa asi hakusisina achiri kuda kutamba nechigananda. Ndonyaya yacho zvayakutoitika iko zvinezvi pasi nechigananda. Apa mukomana anga atoita dzungu kakati rekeza ndivasvotese ndibva ndangangozviti chigananda. VaMnangagwa vakutoti pasi naiye Chivayo because as long as ango accepta zita like zvakaita papa Wikina uchivayo kuzviti chigananda kwacho ikoko Mnangagwa akubudowa kuti ayo pasi nezvigananda. Pari kupisa, to be very honest with you, handidi kunyeberai. Ndinotoshaya kuti achasara anani mukomana wanosara achimumirira kana kuti achimudairira nyaya dzake because zimota ratengererwa japreza iri ranga rakakurisa wedu mari dzacho because unoda kuziva kuti iwe unomboona kupi koma zimota mazihombe wa ende mota ngoti inongosvika mota ingotorwa ma 120,000 waya yakati kungouya iwaya ungosvika ungobhadhara mota ungoti ngekini happy birthday imimika but vanhu vangarotaura zvakawanda pamusoro penyaya yacho pana Chivayo. Let me go kuna Chivayo right now iko zvine zvitomboona kuti vanhu vangari kuti kudiko right. Hanzi unotoona mumwe ari kuti ngatisangane na 2030 ndikuudzei mabiro ari kuita Wikina Chivayo. Hakuna mari yekuba inotenga customized jet varume. Mumwe ari kuwirirana naChivayo and bootlicking yakawanda. Kwane varume vari kutwekera. Unoziva kuti munhu wemurume anoenda kunozviyanika so achitambira Chivayo so kuti Chivayo abva ngoti uyagona kutamba akumanaka right. Ndo vakabuda kuti let's learn to love, respect and be proud of our own people. Elon Musk, we call him investor, but our own say we call him chigananda. Charity begins at home, right? Wikina Chivayo apana rumbomti chigananda ndiye akanyora achizviti chigananda panapa. Ende vanhu vakutanga kutaura kuti zvakawanda zvavari kutaura pamusoro penyaya yacho iyoyi handiti tiri kuzviona. Vamwe vari kupopotawo, vamwe vari kutaura zvakasiyana iye akati handisi chigananda. VaMnangagwa vakuti pasi nezvigananda. I don't know kuti blood pressure yaWikina iri sei pakutaura kwandiri kutoita ikoko. To be very honest, handisi kuziva kuti zvakamira sei. Saka amene kuti achasara nomwe ndiani achabvuma kuti zvigananda zvacho ndezvangu ndiani nokuti zvikunzi pasi nazvo. Ende zuro ndizuro makanzwa kuti hanzi Tagwira ikaitwa sei. Yatagwira makaenzwa here? Taurai meganya yatagwira. Mungazoti ndiri kukuudzirai nyaya dzaTagwira. Situation dzacho dzakaoma vedu.
dzimwe zvacho tingangotaura nyaya sekutamba sekuseka. Pane zvizhinji zviri kuitwa kuri kungoshekana kungobvondorana ende maperero achaita nyaya dzacho ina handizivi kuti zvichanyatsoperera pakuti kudii, but iko zvinezvi tiri kungoti zvigananda zviri kungonzi pasi nazvo nekuti unongoona kuti everyday wakutonditukisa nyaya yezvigananda zvenyu izvozvo. Saka tingozvita se tingozvisa pasaiti. Tichazoona pamwe isikirire basa kana kuti kuda kufadza mutengi, because ndinoona inini ka VP Chiwenga ndotanga ndiye murungu wa President Mnangagwa, because ndiye akazovadzosa pabasa. It's a fact, it's a historical fact. I know kuti vanhu veZANU-PF hamudi kuzvinzwa kuti VP Chiwenga ndo vakaita kuti vaMnangagwa vadzoke muZimbabwe vazowana basa, because vanga vato jobless pavanganzi vatiza vaenda kuSouth Africa. Vanhu vanga kutotaura kuti aiwa ende munovabatsirawo makasangana nawo pamarobots vachitsvagawo basa, musavaite rafu ingovaitirawo zvavari kuda mapo basa. Vamwe vakati kumatraki ikoko chingovachestirewo vangodhiraivhawo gonyeti zvakawanda zvanga zvaita se zvakutaurwa nevanhu. Ina hangu ndakangoti amen. Saka tongoti murungu wacho ndiye akavandinda. Saka pamwe raskirire kufadza murungu rekuti vakutora statement rekuti zvigananda vachiritaura kumaZimbabweans kuti pasi nezvigananda vari muZANU-PF headquarters imomo pakaipa pari kupisa. But for now muri Zimbabwe I'm so happy, I'm so excited. Nepamatisvitsa ndiri kungokutendai zvangu nezvese happiness yacho kandi haiti kuona takukwanisa kufighta vanhu zvokuti vanosvika pakunzi zviwedhere kuti chigananda kwasara kuti tinyatsofighta zvokuti munhu wese uchanzwa kana ivo Mnangagwa vachava kuti pasi neZANU-PF totoziva kuti zvinenge zvatoita. Mugabe akasvika pakubva asingachade kuona inonzi ZANU-PF paakazofa zvezana akasingachade kuzvinzwa. So muri Zimbabwe ndoda kusiya makateerera something. I know kuti panapa nyaya dzinenge dzakawandisa zvizhinji zvinofanira kusvika kuma-citizens, but I try by all means kuti nhasi ndikwanise kubudisa zvakawanda mukwanise kunzwisisa zvese zviri kuitika. But ichinzwaika nyaya iri panapa zviri simple. Munhu wese ari muSouth Africa asina work permit kana kuti sad permit, but utonetsa kana kuti handina bank account ndodini, kana kuti ndiri kudawo kuroverwa company registration ndodini, pane muchinda anonzi Owen uyo andogara ndakaisa namba dzake uyu. Garai mamubata kuitire munhu anochipisa zvinhu izvo zvisingaiti ndezvekubatsira zvinhu ndezvemwoyo mukati. So unozati price yacho kana ndotombogara chiti saka imi mazimba muchiri kukumbira mabank account mukore uno zvinhu zvichingovhurwa easy na Owen kudai. So vanhu kuchingati ungori passport ndo iri chiri kudiwa. Unozongobhadharawo mbijana unongosiyiwo kafii kadikidiki kamari kadikidiki kekungoti wobva ungoitirwa zvinhu zvako. Zvakachipa guys, ende ndingangoti chiko it's affordable and Owen is reliable. Contact Owen on the numbers that are showing on the screen. So manje tererai munzwe nyaya ndati mumbosara makanzwa iyi. Kulani apo kulani batanzeve ukandisimudzire mudenga dzinorovera pasi kuti basi neZANU-PF kulani. Kulani apo tinotenda nemashoko ako uri kutibatsiridza kutisanganisa nezvinhu zvakasiyana-siyana nekunzwa nyaya dzako. Toramba tiri pachivhitivhiti chako titeerera. Nyaya yemuchinda anonzi Chiramwiwa ndiye ndoda kungotaura zvangu nyaya yaChiramwiwa. Ndiye ndoda nditaure nyaya yaChiramwiwa. Chiramwiwa nyaya ari kutaura ane mamwe mazwi akanaka, mamwe tiri kuasepa ticharasa, tiri kuatora sehundi, tiri kupepeta. Chiramwiwa ndiri kutaurire shamwari, ZANU inouraya. Handizivi kuti vanhu vari kureva muZimbabwe umu unenge uri kupi. Iwo hausi kuzvinzwa here iwo vanhu vari kuurayiwa muZimbabwe umu. Ukangoda kutaura zvematongerwo enyika kana ukada kuita sei. Chiramwiwa hauna kuona here vanhu vaigara kuromonzi 10 off uko zvinhu zvakazara murodi. Zvese zvaunozviona Chiramwiwa. Chiramwiwa vanhu vangani vazisungirira kuZimbabwe vapwanyirwa dzimba. Hausi kuzviona zvese zvinayo Chiramwiwa. Iwo hausi kuzviona here zvese zvikuitika kuZimbabwe izvi. Unenge uri paipo kasi uri kudimbidzira kuona. Tinotoda kutorwa asi kuti munhu ari kumberi kwedu anouraya because haanei nesu uya because haasi mukoma wedu, haasi ani wedu muZimbabwe. Kuda pamudai uriwo president pamwe waigona kunzwawo tsitsi uchiti munhu anoerawo mutupo wakati anoera mutupo wakati sezvo Chiramwiwa. Vanhu veChiramwiwa ndiwe mwenda mberi. Vanhu vanoita kudyaka iwo kana usiri mwenda mberi hausi Chiramwiwa. Usataure zita iro rinotaurwa nevanhu vomwenda mberi vanoimba kambo kanonzi Chiramwiwa endawo kumagaka. Kana usiri mwenda mberi harisi zita rako iroro. Gozi mwenda mberi ndio inonzi anachira ndokuna naChiramwiwa ikoko. Chiramwiwa shamwari muZimbabwe munourayiwa munhu. Ukaona vanhu vaya vakatiza vana Musekiwa usafungoti mabharanzi waya. Haasi mabharanzi. Munourayiwa munhu muZimbabwe.
siyana zvako nezvekuti hanzi vanhu dzokerai kuzimbabwe, todzokera tese kuzimbabwe tonoita sei? Iwe chiramwiwa mhiranzo ndikutaurire nguva yaSmith vanhu Smith achivaka aitanga avaka 1 room netoilet, ovaka clinic, ovaka bhawa, ozovaka chikoro, osavhaya road, vanhu vondogara. Kuzimbabwe izvozvo hakuna izvozvo. Chiramwiwa unopuhwa stand ine mhundu kana makoronga ine chii nechii, wotaurwa nzi enda kuseri kwemba enda unochera safety tank. Zvakamboitika kupi izvozvo? Wonzi iwewe chibhorani wakambozviona Mutaundi? Chiramwiwa wakakura gore ripi kwewo? Gore rawakakura nderipi Chiramwiwa rawada kuti taurirewo rekuti Mutaundi munoita chibhorani? Wakazviona kupi Mutaundi muchiita chibhorani iwo? Chibhorani wakambochiona kupi? Handigoni kutaura nevamwe vanhu vakawanda wanda, asi ndini ndakanangana naChiramwiwa because ndanzwa ndiye anga achitaura apa. Zviri kuitika kuZimbabwe Chiramwiwa hausi kuzviona here kuti Mutaundi munoita mugodhi Mutaundi? Wakazviona kupi iwo kuti Mutaundi munoita mugodhi? Ameno imbofunga futi Chiramwiwa, pamwe right pamwe inini ndisiri right pamwe ndiwo right, but iwo zvibvunzewo, dzokera back. Kana uri munhu mukuru ndakuti wataura nyaya yekuti kuMozambique chichi uri munhu mukuru Chiramwiwa, dzokera back nguva yatairarama yekumashure, tisingakombiti kuti Smith anga right kana kuti chichi. Dzokera kumashure, udzokere zviendese kumashure, ozvionese kuti nguva yaSmith kana kuti nguva kapati kakatongwa naMugabe nekapati kaMnangagwa zvakafanana here? Mugabe aitombera ari right, akambotiwo tabva kuhondo takanzi endai munofunda mahara. Vana mai vedu vakanga vatokura vakatomboenda kuchikoro. Mnangagwa haana kumbobvira akaita zvese izvozvo. Mugabe akatombotora kamwe kapisi kadiki diki kaakambotiwo zvinenge zviri nani. Zvino Mnangagwa hakana kana pisi yaakatipa. Unonzwa achitaura nyaya yeinterchange. Iwe mainterchange akazarisa. Kana uri muno muSouth Africa munomangani mainterchange anoti vanhu vekuZimbabwe vanorovera mhururu mainterchange, kurovera mhururu. Kana uri kuSouth Africa kuno kumainterchange akawanda zvakadii. Aiwa Chiramwiwa